Ndamuka muna sindi kudama faera asina kukanikwa nezvepadera ndoda nyaya akashaika tati madzimai maviri namaiguru wangu ava. Saka paakashaika murume ndakafonerwa kupensheni vachiniti murume wenyu anga akakunyoresai asi maiguru venyu vane muchato 238 inobvumira kuroora vakadzi vakawanda. Saka munofanira kuti muende kukoti kuti munopiwa customary. Saka ndokuya panoita pano nhasi. Maiguru ava kana imauya kuno kuzopuwa customary handiti maiguru ari kudei vakanzi vanofanira kunge varipo pakoti vachiwitinesa kuti vanondiziva here. munovaziva here? Andivazive sho. inzwai kamai nyaya yatiri kutaura panapa hatisi kutaura nyaya dzekutamba ka hatisi kutaura nyaya dzekutamba hatisi kutotaura nyaya dzekutamba. Kana mauya kuno moziva kuti muri kuenda kune vamwe ana baba nana mai vamwe handiti ka mune dambudziko mumusha handiti imomo musarwisane. Murume akaendepi? Akashaika. But hondo ndo yaakasiya, hondo ndo yakadi ndo yakasiya. Imi maiguru imi mapepa ari kutaurwa makafambisa here? Imi mune vana vangani nababa? Voti havakuzivei? It's not a matter of kungofunga kuti handinotaura kuti handivazive because tine muchato. Hazvisiri izvo zvatiri kutaura pano izvo. Hatisi kutotaura zveshanje dzenyu muri tu, tiri kutaura zvevana vakaberekwa nemunhu akafa. Yes, vana vaakasiya nemukadzi uyu nevana vaakasiya nemi ndo vatiri kutaura munhaka yababa wavo. Vaishandepi baba? Vanga vari musoja. Imimi kuti ava muvati vanokuzivai vaudzei? Maiguru vanondiziva nekuti taisangana kuchipatara murume achirwara panhamo ndikafonerwa nemwana uyu ari papa Arlington achinditi dhedhi washaika. Tikaenda kunhamo ndikafonerwa kuti nabamuninawo achinditi mukoma washaika. Ndikati nini ndoya here kunhamo zvikanzi uyai. Tatiri kuda mai kure watu vane vana imi mune vana. Nyaya yatiri kutaura haisi yenyu vanhu tuyu. Muri kunzwa zvanoda kutaura? Ndiri kuda baba vana vakaberekwa namai vakuru vanoziva here vana vababa vavo vamakabereka? Kana tasvika ipapo ivavo vakomana ivavo vakuru ivavo nevasikana vakuru ivavo vekumba kwamaiguru avo ndo vanobatana nevana vababa vavo voita zviri kudiwa kuti zvinge zvichiitwa kuti ivo taski yavo kana paine mukuru aripo ndeyekuchengeta vana vababa vakasiyiwa nometa vakaberekwa nemukadzi upi. Handi munopanzwa? Nometa vakaberekwa nemukadzi upi vakadzi vababa vavo ivo havapindire daka kana kuti shanje dzekuti baba vedu vakanga vakatora umwe mukadzi. Hazvisiri izvozvo. Vanopindira pekuti vana vababa vavo vanovaziva here? Vane mabirth certificate here vana avo? Anodedza zita rababa vavo here? Ivo vana ivavo havavazivi here vana vacho? Ndidi kutonga imimi mama imi ndoimwe nyaya yatatanga nayo panapa. Zvakazoda munhu ari kungomhanyira chete kuzvinhu zvababa vaivaya. Hazvisiri izvo zvatiri kutaura. Baba vakasiya vana ivavo vari kurarama sei? Vachararama sei? Handiti mapawa. Ndiani kuvana vachona kana muchiti vari panapa wamunonongedza kuti uyu arapo ndiye atibatsire? Unonzwa nehama yangu? Arlington Piri. Arlington. Tibatsire mwanangu. Nyaya iyi. Munovaziva here mai nini? I'm sorry kukupinza mumafezi ana mai handiti but kukutaura chinonzi chokwadi. Kana uri murume
wasara pakadai handiti unenge wakarembedzwa kudai handiti nyaya ndiri kuda ndeye vana vavari kutaura handiti vavari kuti vakaita nababa wako unovaziva here hanzvadzi dzako kana kuti vaningina vako unovaziva here hongu mambo yes zvakatsanangurwa sezvazviri ndakangonzi vana varipo vamwe vekunzi vandinoziva neava zvikurorwa handina chandikaudzwa asi ndakangoudzwa nezvevana ezvino pano patiri vainzani baba Akimpira akapedza basa rake handiti kunzwisa zvada kutaura akasiya abereka iwe handitika nevamwe vanokutevera ndobva aenda akanobereka vamwe vana uko vakadaro handiti vese ivavo ndo ropa rababa wako noti ava ana mai vako avamo mauri saka basa hombe rawakasiyirwa naAkimu ndere kuzocherechedza kuti mwana wese waakasiya pano handiti ararama here achiwana maresources ababa wake nenzira yaanofanirwa kunge achiwanikwa nawo handitika nyaya tiri kutaura nyaya yemamai pano tiri kutaura nyaya yevana vakasiyiwa naAkimu kana akasiya vana vake akabereka nevava mai 10 vana akabereka kwa murungweni 15 vana mune mchitoedha namba kuti 25 30 40 ndo basa rakasiya raitwa nani hakuna munhu asina kuzoenda kunozviitira zvinhu zvake zvimwe unosiya zvakadaro handiti zvimwe zvinosara zvakadii but hazvizonofa zvakadaro nokuti vasara vanotangira pawazvidii pawazvisiya chandiri kuda kubisa ndechekuti hazvina basa kuti Akimu akafa mamai aya mpakara muguva nenyaya yaAkimu avaonane handiti iwe ungatadze kuona hanzvadzi yako ero asiyiwa naAkimu nevamwe mai ungatadze here kunoona munin'ina wako asiyiwa naAkimu mwana aberekwa mabirth certificate aripo ababa vako nenhingi handiti chandiri kukumbirisa shamwari yangu ndechekuti vana mama kana tasvika pakadai handiti zvimwe tinosiya zvakadii zvakamira uko tofambisa izvi nokuti chinhu chatiri kuda ndechichi ndimani ndati ndimani saka inini ndangoti nditaurawo baba pakufambisa kwepensheni ndakaperekedza mama vana vese vakanyorwa papensheni muri kunzwa zvandiri kuda tete mukanditaurira nyaya yakadaro chakanyorwa chakangodzi vanokumbirwa vakanzi ngavaendese mabirth certificate saka zvese takaita takapedza yes wazvinzwa shamwari yangu mukanditaurira izvozvo neni mapedza handiti mapanzwa andipe customary law ningi marriage certificate inopiwa pano iripo pano ndinopa pano handiti andipe customary law kurodza munhu akafa chichi chatiri kudaini ndechekuti vana panofanirwa kuti panoitwa zveestate pana anenge akuitungamira wemuhukama ndiye panozonogovewa zvinhu nekudini zvinenge zvaakupiwa kuti umwe neumwe asara akabata chake handiti avo vakatoita upenyu hwavo nemurume wavo vakaisa muchato handiti wapaona isusu hatina simba rekunopinza umwe munhu pamuchato iwoyo handiti wapanzwa simba redu riri pekuti mai mungaramba nemi vana mai handitika but pane vana vakaberekwa muchizotaura zvenyu zvamunotaura handitika mai ava nevana vavo imi nevana venyu handiti mwana wamai avo tikavatarira handi ndo vadiki vane vana vanove vadiki kwamuri handitika tikatarira pamabenefits kana tichienda kumutemo wehurumende vana zvichida vavo ndokuchine vana vamwe vari kuenda kupi kuchikoro handiti kunonzi vana vari kuenda kuchikoro
uyu naningi iwe wakaenda kuchikoro sekuenda kwakaita baba wako aungarambe kuti munin'ina wako kana hanzvadzi yako ende kuchikoro handiti atirwe daka remamai so kana matitaurira imi mai imi tiudzei vana vakanyorwa here mazita akaenda kwacho kwaanofanira kunge achienda vakanyorwa ndizvo zvinofanira kuitika tine imwe yakafanana naiyoyo tikazowirirana taona kuti ko kana vatete ava vari kutungamira nhau yeestate yavanzvadzi vavo ichibatanidzwa kuti vari kutonotsvaga kuti hanzvadzi yangu yakabereka nemukadzi uyu ikabereka nemukadzi uyu vana vese ivavo vatorwa vabva vanoiswa musemuningi under one umbrella kuratidza kuti murume uya akaenda uya handitika ndiapo ava havana chavo ava muningi umo ava havana chavo vanotorwira nyaya yevana vadiki futi venyu vamwina wemi ndo mabeneficiaries mazhinji muzvinhu zviri kutaurwa papi pano saka hamugone kuti kana maa musingazikanwe mumusha mevanhu mozoti munhu afaka ndopama kuzonopinda mumusha imomo muchiningirimo hatigone kureverera zvinhu zvakadii zvakadaro but chandafarira ndechekuti uyu mukomanawo kana abatana nevanin'ina vake nehanzvadzi dzake hakuna chinhu chakanaka saichocho kana pachinzi imi handimanzwa mati imimi ndo vakanzi vauye kudare vatu witness kuti vanokuziva here kana kuti havakuzivei handozvamataura vataura kawana havana kusikiza kuti handivadii handivazive ndikaona kuti aiwa imimi vanhu tu hatingataure nemi handiti takuenda kune mwana weropa akasiyiwa naakimu handi muri kuona musikana uyu abva atitaurira zviripo kuti patakaona kuti taakuenda uku kunoda mwana waakimu handitika ndobva vanyotora mabirth certificate evanin'ina nehanzvadzi dzavo vadiki vakadii vakauya nazvo kwazvinofanira kunge zvichiitwa handiti kana taenda kuya pamuri kutya imimi kuti zvichida munozosara panze hamusare panze sei vana vane mabirth certificate raakimu safadha mother semi handiti kana zvine chekuita kupensions vanobva vati uyu mukadzi uyu ane vana ava handiti ari kupi handitika munogona kusawana sheya yekunangwa nepensions kunzi zvenyu ndezvizvo but munongoudzwa kunzi ndiyewo caretaker wevana vakasiyiwa nani naakimu handiti chavanowana vanochiwana through chii nokuti kana vana havakupiwa zvinhu amai kana paine chinenge chichibuda chinobuda chichiti vari kuenda kuzvikoro vanopiwa mari dzavo dzekuenda kuzvikoro nepensions iyoyo handiti then kana muchinzi muri kusheyewa zvinhu kana vana vaiswa parekodi raki vanopiwa zvinofambirana navo zvichienderana zvisingasarudze kuti mwana wokwamaiguru ndeupi mwana wokwamainini ndeupi handiti vanowana mashezi evana zvinhu zvichibva kuna baba wavo handitika saka kana vana ava vakanyorwa ikoko iye zvino ngatimboisiyai yakadaro handiti isi tozopindira panhau yenhaka yekuti aiwa kavakomana munhu paanoshanda anenge achishandira chii mudzimai kana kuti madzimai ake nechii nevana handiti mudzimai madzimai nevana imi mune kwamakagara here nababa ava muchiti apa pangu pandakasiyiwa nababa ndekupi mune imba here yababa ivavo imba ichibva kuna ani ndozvanotokubvunza mbva mapuhwa kaimba hani munoona kuti Akim was a very genuine person aita zvinhu zvake akawanda but akaona kuti ndikasiya ndisina kupa amai ava accommodation yekugara handiti havazowana pekugara avo aiziva kuti ndine muchato navo hazvina chitsotsi ndobva atora imba akakupai handi munopanzvisa ndimuri kutaurira ininika
kuti ndimuone mufiye kuti akanga akamira sei ndakumuonera pamuri akakupai imba yaakasiya ati adzimai vangu kana ndazofa munowana pekugara nevana tomuti akaipa here munhu nokuti nhasi uno tikatevera vapenyu ava muchaona kuti murume wenyu akashata zvisingaite makumuipisa aka but ane zvakanaka zvaakakuitirai zvisingazivikanwe even nevava vakomana vana vachona havazvizive kuti mai nini vatori nemba yavo mai vadika yavakapuhwa kana kuti yavakatengerwa nani nababa vedu handiti havaite daka nemba iyoyo iri muzita renyu imi makabva mati isa muzita mangu isa pai muzita mangu shuwa ndobvaisa muzita benyu handiti imba yacho iyoyo haisi yenyu imi nehama dzenyu haisi but mangwana inonetsa vana ava kuti withdrawe imba iyoyo kuti vaitore vana vakimu handiti mapawa saka toda kukuudzai uchenjeri nhasi kana makapuhwa imba naakimu amai hakuna chinhu chakakosha chinodarika ichocho handiti nhasi uno chamaa kunoitawo ari kutanga kumba kwenyu kana kuti vana venyu handitika makuchinovanyoresawo pamba iyoyo yababa vani vavo kuti kana ndazofa ini hakuna wese ine muiyi anopinda paimba iyi handitika imba iyi ndeye vana vangu ningi naningi handimatifowo vana yes vana ivavo hakuna anotengesa imba iyoyo handitika vese vari kufowa hapana anodi saka pano patingauye pano tingakusiyei takuspoilai ipo pasati pane chinhu chakashata ameno museyamwa ndokuona kwandiri kuita tingaspoile nyaya iyi ichiri pakanaka pari zvino handiti mungadai muri kunditaurira kuti vakanyoresa vana vavo maiguru ina havana kunyoresa vana vangu handiti muri kuzvinzwa zvandiri kutaura patinotangira izvo ndepekuti vana havana kukonsidwa vana vasiyiwa akimu ane dzimba 10 asi vana vari kuzikamwa neuyu kuti varipo padzimba 10 paya havana tingada tiri kutasika uyu kuti ona akashamwari daka harishande baba vako ndo vakabereka iwe ndo vakaberekawo chiendai padzimba 10 muone kuti yamunoti iyi ndo isingazare mumaziso menyu mutorewo muiti taipa vana vababa vedu nemi maimi handiti makasiya mapuhwa dhatiningi vana vakawana pekuti akaenda uko akasangana nenhamo akataura nabhudhi vake kuti saka kumba kwakamira sei tete kugara kumba tiri raiti zvedu but kwandaendawo ndokusina kumira zvakanaka mukwasha wenyu anetsa handiti ndoupenyu saka kana mamauya nhasi hatisati tasvika pekuti tingakupei customary law ningi marriage certificate nepamura hapana patinokupirai nyaya iripo inofanira kugadzirwa nemuchato iwoyo handitika ndiwoyo kuti wane vana accommodation here vana vaiswa here papensheni yababa wavo handiti moenda ava vakomana kana mazvara vana 4 nababa vavo havana pavanokurasai kuti mai ava havana basa asi vachibvuma kuti makabereka vana 4 nababa vavo hakuna zvinhu zvakadaro ndozvaungaiteere shamwari kuti imi amai hamuna basa ivo vane vana 4 vababa vako vamuri kubvuma kuti baba vedu vakasiya vana 4 vari kudayira ivo kuti ndakasiyirwa imba nemurume wangu hapana pamungavarasi ndio chikumbiro changu daka rana mai haripindirwe nevana munopanzwa zvinopa ngozi neminyama mumba handiti mapanzwa munhu akafa hazive sekuziva kwaaita ari mupenyu handitika mukangovhiringidza zvinhu zvake anotsamwa haana basa kuti uruwe ropa haana basa kuti ndiye mukadzi wangu muchato uyu aiwa kuri wrong ndokwaanopinda handiti anorowa saka mukatanga nekumuratidza kuti zvawakasiya tinodya nevana handiti vamunoziva kuti havana vababa vedu
mukangoratidza mufi pazvinhu zvake zvese zvinokufambirai zvakanaka. Seizvo zvindokushuwirai kuti zvinofamba zvakanaka. Pamusoro yes. Kupensheni wangu wakandipa tsamba yekastomari. Saka wakati kana maenda kwaMambo ndiwo achanokudhindirai kuti titange kufambisa nhau dzekupensheni. Kana pasina izvozvo maiguru wakaya vari vega hatikwanise kuvapa mari. Imimiwo mukauya muri mega hatikwanise kukupai mari. Saka panofanira kunge pane chinzwai manje. Imi mataura zvakanaka. Handiti ka? Ndo zviri kusunga. Kana muri kunzi kana maiguru vakauya vega. Handiti? Maiguru vachauya kuno kuti Mambo chiitai mapepa aya because uku hapana chiri kufamba. Maiguru vakatosubmita kuti ara mapepa avo. Vakasubmita mapepa avo. Asi hakuna chinoshanda kana muchiti imi ndakanzi ivo kana imi musina hakuna chinodinga. Imi bepa renyu recustomary ramakapuwa kukoti riri kupi? Ndikadona mai ava. Chapter 336 inonzi marriage registration. Haiti marriage certificate. Ndevapa? Unaiwa mai guru chaiwa. Marriage registration. Right. Very good. Kana isiri marriage certificate. Chatiri kutaura ndechekuti pavari kufambisa mapepa avo apa stage ipi kana vakanopiwa izvikuningi. Apa stage yekunongwe kuti mimi muchafinalize. Kufinalize kwedu ndokwandiri kutanga nako nhasi. I confirmation of customary law marriages form. Ndo ikanyorwa here navo ivavo. Hanzi ndiyo yavanonyora imi modhinda chidhindo. Atidhinde zvinhu zvatisina kunyora. Zviri wrong. Munopiwa form riri empty. Risina kunyorwa chimwe chinhu. Ndakapiwa mamwe nezuro aya. Inzwai kai mamai kai atinoti nana chimbotaura nemi zvakanaka tozopesera tasvika pano pakanikuti. Makapuwa mapepa. Iri bepa rakanyorwa kudhara kai. Iro ndakatangana naro kucivil court iro rekudhara. Makaenda naro kucivil court. Saka nyaya haina kupera ndopatakazonzi chiendai kwani kwaMambo. Saka nezuro patakadzoka. Chamuri kuti imi tofanira kudhinda chii? Hanzi munofanira kudhinda pasasapo. Patidhinde. Ndai munovataurira kuti wanzi naMambo handidhinde. Alright. Anochatisa customary law havasi vanhu venyu vekuofisi kwenyu kwamuri kutaura. NdiMambo. Handiti? Mungadai mauya imi mune bepa renyu richi form. Hazvisiri zvere muziyama? Ega blank paper. Isu tinawo muno. Noti basa redu. Handiti? Tikatumwa unzi dhindai. Pabanga ndibhuti yenyonga chikunyorera izvi mapepa izvi. Tinoda chunhu chine mawitnesses. Kana chunhu chikanzi maiguru ava ngavavepo kuitira kuti zvinhu zvepensheni yenyu ivo ivafambire imi kufambirei. Munotouya mese navo ava vachipupura kuti tione mafirwa ekamambo. Ani mazvo hazvisiri zvinenge izvi. Ini chandinongokurudzira zvangu kuvanhu, dai tichiti paya patinenge tadanana nevarume ava, nokuti varume vachona ndisu, dai tichingoziva kuti zuva rekufa kwemunhu rinosvika, handiti taifanira kunge tichigadzirisa zvinhu zvacho vanhu vari vapenzi. Ndopakakosha. Avo vanaro bepa ravo rinotaura zvakadai. Imimi tinofanirwa kukuitirai bepa racho isusu, handitika, but hatiriite bepa iroro kana paine chimwe chinhu chinomisa. Handiti mapanzo? Maiguru avo mati imi kupensheni vari kuti hakuna chinofamba kana imi musati mazodai. Handiti? Ivo vakazviziva kuti hapana chinofamba ikoko, imi musati vachakuperekedza kuti hendei mainini tinodii, tinoitisa muchato wenyu wecustomary law moinda samaiguru nani namainini. Kana maiguru ava vanga vasingazive kuti kuno mumwe mukadzi savataura, but ava vanoziva vana baba vavo vamakabereka imi. Handiti? Pane chinhu chinofanira kukubatanidzai kuti maona kamainini muupenyu.
ndo zvinowanikwa izvi kana tichirarama. Dai musina kusvika apa amaisvika kuti muvatsvaga ava kuti kwadzivi gava ndipupurire kuti ndiri mukadzi wenhingi, maitenge muchitizawo makadai muchiitawo zvenyu zvamuri kuita nemurume wavo ivo vachiningiringa izvozvo. But chandirokumbira kwandakudzorera nyaya kuvakomana handiti. Yes. Situation yawo inofanira kunge kuti murume wavo akasiya vanyoresa vese. Akasiya vanyoresa ikoko. Pafomu panapa vanofanira kuti apia vese ende vari kuapia vese. Yes. Kana vachapia vese handiti mai guru pavanofanirwa kuziva handiti ivo vanogona kunonoka kuona nekuziva mutemo kuti yakamira sei handiti munhu anovabatsira vana vavo handiti rusinzo shamwari timunogara pasi namuchembere mai zvamuri kuda zvemapenjeni nekudini dini kana apa pasina kunhingirimwa hazvidi muri kutambisa nguva hapana pamuchanzvenga nyaya iyi baba vakatobereka namai avo handiti zvinopa mafomu aya kutaurwa pa zviri kuratidza kuti baba vakanyoresa imimi vakanyoresa futi maini navo mai vadiki avo handiti zvamakanyoreswa mese iye zvino yakaenda arwadi kupensions hana chaanobuda nacho imi mukaenda muri mega hapana chamunodii saka zvakuda kuti mubatane kana uyo achipuwa zvake anopiwa zvake zvisina kuinzana nezvenyu tozviziva uyo anopuwa zvake uyu wopuwa chi opuwa zvake handiti makutorarama but ukama manje hauzonzi uyu unotongoti zvidiro aunozviita iwe semwana waAkimu ndo madiro aunotongoita mwana wamai ako ndokuti mwana wababa vako blood is thicker than water handiti saka ndoda kukudzoserai kumba mouya pano imi moga tisiri mudare haisi nyaya yekuendesana kudare tirongmuningi maifanira kuya pano tisiri mudare sekunge toda kuextota umwe munhu mushandisira sipa tishandisa kote no hazvisiri izvozvo feya muri kumba imi kana maiziva kuti ava muonane navo ava vakomana avo ndo munopa mapepa Alisoni amen ona mapepa mwanangu aya ndakaendawo kupensions nenhau yevanin'ina vako nahanzvadzi dzako kuri kunzi zvakati handiti isha ndokumbira kutaura zvinogona kuti remei kuti vatange kutaura nenyaya yekuti musi wakafa date vakauya vakakanda mabeki vakarara pano zvinogona kuti zvitiremei kuti vatange mari vakaita sei vakauya nemabhegi adedite vanga vane 6 years vachirwara pa6 years dzekurwara dzose mainini hatinambobvira takavaona asi musi wekufa mainini nabamini vari papa vakauya nemabhegi vakamakanda mumba vachimasiya vachivasiya vaita sei vachimasiya mabhegi vachimarama varwara here vanga vatofa kusvikira mabhegi musi wekufa mabhegi adedite akakandwa muguva neivava mainini nabamini vamarama mabhegi saka zvinobva zvatiremei kuti vazovatanga vanovatanga sei ivo musi wekufa vairamwa right mhosva ndo dzinenge dzichiparwa but kugadzirisa nyaya umwe neumwe anakachitongoona kuti apa ndakapakanya ndakaibopa nekumuswe handitika but hazvisiri izvo zvinotadzisa nyaya kuti dzidi kufamba nyaya yekukanda mabhegi muguva nempatya nechii handiti kana isiri polisi yekwapiri yekuvigana nayo imhosva inenge yaparwa handiti idzodzo ndiramunzvanzi munhu akaenda kwamambo akaripiswa namambo kuti chipini chakadaro hachidi hachifanira kunge chichienda but nyaya kana tauya kudaro handiti hadzidi kusangana handinondinzwisisa hadzidi kudi hadzidi kusangana dzinoda kuuya kudare kuno makuziva mambo imwe nyaya ingangodaro ichinetsa iri kutidya moyo ndeyekuti pakafa baba mbatya dzababa dzakaitwa izvi kwatiri hazviko handiti nyaya yatiri kuda pano ukaona vanhu vapotera kuno kwamambo kuno
pane zvikuru zvinenge zviripo. Ndozvandiri kuramba kuti aiwa mungadai musina kuuya kudare, mungadai mauya paushamwari tiri muno muofisi medu, ndototi taurai na sekretari wangu handiti votaura zvobuda pachena zviri kudiwa. Ndisipo indozongodeedzerwa chetonzi tine pepa ravo rataita rinoda kudii, rinoda kudhindwa handiti, rinodeedzera hama dzekumukadzi, hama dzekumurume dzisingaitwe nevana handiti. Iwewe uri munzira yekuenda ikoku handiti ka nyaya hombe kana paitika chunhu tinostika pakuti ngatigadzirei dambudziko handiti. Tagadzira dambudziko mwana anobvunzwa odzoka handiti, hapana asiri kuona kuti panoda mumwe pasvika manje handiti. Kana pasvika ipapo panomboshandiswa kuti handiti wazviona kuti panoda idini padii, bati tichikurumidza kudzokera kunogadzirisa dambudziko handiti. Vatakugadzirisira dambudziko vaning'ina vako vaya nahanzvadzi dzako ziya, kwete ava handiti wapona. Mukangoziva izvozvo mukurarama tapedza. Saka ndiri kukumbirayo iwe shamari yangu, baba munini wari kurewa ndiani? Muri chii kana muchinzi baba munini? Isu hatina ana baba munini, tina na baba. Muri chii mumusha umu? Vapiri akimpiri anditi amai vake amai vangu vangwani kumani munini. So amumo out from this ningi, amumo pana pamunopinda handiti mapanzo, amuna pamunopinda pekuti munorula kana kupa mutemo munyaya iyi. Chiripo ndechekugaidha vana sababa handiti. Ukama hwakakosha ndohwani hwokwamai handiti. Munobatanidzwa nezamu navapira, amuna chamunozonopa mumusha mavo nokuti hamusi weropa ravo. Imurerei handina kunzwa zvautaura netsoko zvinhu tu zvakasiyana. But mune makumira manje muchimislida vana, vana kuti handi baba, muchimislida vana. Mbatya dzinotorwa dzemupi, nyango dzaa dziri kuna mai vadika kana dzaa dziri kupi kupi, dzinotorwa here dzichinoita zvokukandirana pamuningi. Ndio baba munini vacho here vakaita izvozvo. Taurai baba. Ndoti nditaure pamusoro pechitiko chakaitika kuvapiri. Ini ndanga ndiriko ndichimira sapamunini handiti ka. Saka ava vekwadasu vakauya nehembe dzavapiri vachiti idzi ndo zvanga zviri zvinhu zvavapiri, vachiuya nazvo mumusha mavapiri. Vachiuya nazvo saka vauya nazvo vapiri vanga vari kumba kwamaiguru pavakashayika handiti. Saka vekumusha kwamhuri yangu iyi kwamaiguru havana kuaccepta zvinhu zvavapiri yakwazvakaita. Handisiri ndega ndanga ndiripo, tina vamwe sekuru vaitungamira vanonzi sekuru Toda unakwanisa kuya panapa vanonzi chinzwai zvanoda kukubatsirai. Sorry kuita kunge ndisingade kuti nditaurirane nemi. Dare redu rino nderechivanhu handiti mapanzo. Nyaya yandada yataurwa nemusikana uyu ezvino akuzonorasika atapedzisira atsamusana neni handiti wapanzo. Nyaya yataura yakakosha kwandiri ndeyekubatanidza vana vababa vake naiwe. Hapana vari special pavana ava. Handimoni nzvo zvanoda kutaurirai. Mukomana wangu wandada kutaura naye uyu ndio wandiri kupa shoko handiti. Chave chigondora chachimombe handiti ka. Mudzimu ukakupa ronda wati nhunzi dzikudye handiti. Kunzi ndiri mwana mudiki zvakaitwa nababa zvakati mangwana zvinokuchemedza, nhasi unoti chada kukupai mazano, ngatishandei nawo handiti. Imi musainterfere nyaya iyi, you are out of this vana avo handiti ka. Asi vanokuziva kuti muri baba vavo handiti. Inzwai muruda kuzotaura, ndati handisi kuda kuti mutaure. Handisi kuda kuti mutaure
because zvino makunondirasa kundibuditsa munyaya yemamai tu aya nevana vavakabereka. Handiti ini ndati mamai aya vese handiti vanofanirwa kubatsirwa nevanhu vakomana naiye tete ari kutaura nevana vekumba kwamai ava diki ava vanofanira kugara pasi nokuti chinhu chimwe chete. Handiti imimi miromo yenyu yekubatanidza vana ava ndeyekungovati nyangwe pane zvakatadzwa. Handitika mai vamwe vataona pano handitika ndo vadiki sezvakaita vanga vachiramba kuti mai vakuru ava vange vachitaura muno mudare ava vakaramba kudhara muchato wakachekwa kwazvodaidai. Handitikati aiwa mai akacheka muchato ndiye akafa. Tiri kutaura zvenyu kuti mune vana vangani uya nevana vangani ndopata kutaura. Kana tichirodza vanhu varambana muno handiti kuti varambana baba vacho navapo mai avapo toda kuchaja vanhu dare roda kuchaja hatizonotarisa zvizhinji toda kutarika kuti iwe baba uri kuramba mukadzika but wakabereka naye vana ngataure nhau yevanhu vangani vanhu i4 vasikana 8 mombe dare rakugona kufamba handiti i4 vakomana 4 mombe dare rakugona kufamba handiti. Iye zvino nyaya iri pamberi pedu vana mama handiti ngaticheukei tese takacheuka kuvana ikoko kwane vana baba vamunofanira kupa mukana nyangwe imi muri vana mai asi mune vana varimo vave vana baba vemhuri dzamakabereka ndo vamaakupa mukana wokuvaudza kuti onaka mwanangu uya unzwe nyaya iyi yakuda kuti chigadziriswa chigarai pasi mugadzirise nyaya iyi isi mozongotiudzawo panenge paakuda mai kana kuti pari kuda vana mai. Handiti ndizvo kufambisa mapepa havangafambise vakagona anofambiswa neni but afambisei mapepa asina pano kudzoserai kumashure kana kuzove vasungwa munhaka. Tikaona vana vachirasa vamwe vana unobatikana. Handitika ndafarira kuti takanyora mazita emhuri dzese nemabirth certificate avo tikazvisa kupensheni ningi. Handiti bepa riri kutariswapo iro riri kuonekwa kuti ava mai ava baba kana kuri ikoko vakasiya vatonyoresa madzimai avo iwayo ari mangani ari 2 kunyange umwe asina muchato kana kuti asina registration yechichi zviri kutaurwa pano izvi asi akasiya ega agadzirisa nyaya yake. Nyaya hombe yandiri kuremekedza ndeyekusiya apa accommodation kuna amai avo sekutaura kwavari kuita. Hapana kana munhu asiyira vana vake musha wokugara chii chimwe. Saka nyaya yekupensions kana avo vasipo hakuna chinofamba. Ndo zvamuritaura imi kana musipo hapana chinodiwa. Saka munobatana chete munodzoka chete. Handiti tauraiwo timbonzwaiwo kuzunguza musoro. Ini hangu ndimwana wehanzvadzi dzana handiti hauna zvaunitaurira zvana ava vapi dzevaroora ava vekwapiri vana mai vavo baba vangu ihanzvadzi dzavo ini ndinoitwa piri pedamori urichi vavaroora mwana wahanzvadzi yaamweni mwana wahanzvadzi yaamweni mwana wasekuru saka imukamuona chii ndimai amwene inini sekuona kwangu adai mavabatanidza muno situation inzwai kuvabatanidza kwedu ndofunga vanhu hamunzwisise kuti chii. Ukaona munhu chinhu chinopedza zvinhu shamwari yangu ukanzi murungweni kana asipo handiti autore mota iyi iwe uchifanira kutora mota iyi handiti unotouya kwandiri handiti ndizvo
vamurumbweni ndauya mudhara please motikari iya iri kunzi kana musipo imi handingaitori zvemadaka edu kana kutukana please mudhara ndinzwisiseiwo mota yangu yakutoora matairi paya handiti totaurirana inini newe towirirana kuti kana zviri izvozvo munin'ina ngatichienda wabvumaka tiri kutaurirana tiri tu handiti toenda chikona mombe ndauya mukomana ndanzwa achiti mati mimi kana ndisina kuuya angatore mota haiwa mupei mota yako mana mupei mupana wedu mupei mota handiti nyaya iri pana amai vako apa vese imi varoora venyu nyaya iri pavaroora venyu ndeyekuti umwe akabata zvaakabata handiti umwe wakabata zvake zvaakabata handiti but kwavari kuda kuenda kupensions kuri kuti iko kana maiguru ava vasipo apa imi hamuna chamunogona kudii kweivo vane chii chavangazoita kana ava vaudzwa unzi kana avo vasipo hapana ivowo kuti hapana chavanoita kana ava vadii vasipo saka vachabatana. Inini ndakutochemawo mambo nekuti inini chine vana vachiri vadiki vari kupuraimari vachiri kuenda kuchikoro maiguru havana vana vachiri vadiki saka dzimweni dzenguva vanogona kuti nyaya iyi ngaingoite sei ngaingorowe zvavo yakadaro hakuna zvinhu zvakadaro ndokutuka ikoko kana mauya kumatare rambai makazvirereka tichienda pekuti tigadzirise nyaya dzenyu handiti mapona uyaika chandaramba ndechekuti muite kunge muri kuvasungisa kuti endei kudari handiti inzwai zvandiroda kutaurirai handiti mapona tichakuramwai tokusiyai kuti endai munoita zvinhu zvenyu mega handiti teererai mashoko edu kana tichikupai njere dzinovaka handiti zvakaitika nekusaziva atidi kuti titore mai ava kuita kunge tiri kuvashandisira dare kuti vabvume zvinhu zvavasiri kuda kubvuma handiti mapanzwa isusu tanga tichifungidzira kuti imimi sekutaura kuri kuita mukomana wangu imimi ndimi muchati imi saka mambo hatizive kuti tingaite zvekuita sei kuti ini namaiguru avo tiyanane chinhu chandiri kuda zvisi zvokuti ndiri kuda zvokuti vanawo vachiri kuenda kuchikoro matambudziko angu ari pekuti baba vavo ndo vakashaika ini handikwanisi kuendesa vana kupi kuchikoro saka zvinhu zvangu zvese zviri kumiswa nekuda kwokuti maiguru kana vasipo apa hakuna chinofamba ini ndo pandiri kutiwo ko ivo vanofana kudya nhaka yemurume wavo handiti saka musavatorere pfungwa yekuti vanogona kutora pfungwa yekuti hai nokuti handava haisi nyaya yekuti vana vavo ivo pachezvo zvavo vari kuchengetwa nei kana vasina kupiwa mari yepenjeni yemurume wavo handiti mapona ndopanoda kukugadzisai mouya gogo munogarepi ndanga ndichikumbira ka kuti imi handiti muroranyina wenyu uyu munogona kunge manga musingamuzive kana kumuziva but musina kuitirwa zvinhu pamutemo zvinoratidza kuti kune umwe mudzimai nokuti kuno kuchivanhu kwedu kuno handiti munhu kana akuda kutora umwe mukadzi anobvisa mombe handitika yekunosuma mudzimai but nhasi manje uya aifanirwa kuzviita uya ndobva aenda asina kuzviita handiti matare edu atiinawo atitonge munhu akafa handiti munhu akafa tinomutongera pavana vake handi mapanzwa pachi pavana vake handiti ndopatinomutongera kuti iwewe mhosva yakasiya yaitwa nababa vako usati nokuti yakaitirwa amai vako saka isusu takaberekwa naamai ava munyaya yakaitwa nababa vedu hatimo handinwapona ngozi kana youya yenyu imi muchiti makazondirwadzisa pakati baba venyu vakazodini amubvunze mufi munobvunza vapenyu vaakasiya veukama nevana vavo vavaberekavo saka kana vaakuita zvinhu zvavo handiti vanofanirwa kuzviita
panogadziriswa nyaya dzemari nekuita sei handiti panofanirwa kugadziriswa zvakatadzikwa handiti chakatadzikwa chikasagadziriswa hapana kwatiri kuenda. Mutemo wedu isusu tinoti kana panga paitwa chinhu chaitwa pakaunzwa mari handiti ikaiswa apa tinobva tatanga nekuti baba venyu pavakatora mukadzi uyu havana kunge vakabvisa mombe yekusuma mukadzi uyu kuna maya bvisai $300 apa yemombe muipe mai avo, motora mbudzi $35 mupe mai avo. Mbudzi ndeye munongedzo kuchivanhu, kune chinhu chinonzi munongedzo. Pese pamuri kuripa mhosva munofanirwa kutungamidza mbudzi kuti mbudzi yangu yemunongedzo iyo. Mombe hamusina kunge mazopiwa nababa vedu. Paina nababa manje nanasekuru nanani vari kutungamira matare ekubatsira vana ava kuti vana vavo ivo pasisina futi. Vana ndo vanomukirwa nengozi kazhinji yenyu imi, nokuti ikamukira uyo anozviziva kuti ichokwadi takamboenda kwamambo ngezi tikataurwa nyaya iriko anokurumidza kuibhadhara yobva yapera. Ngozi haidi izvozvo, inoda kumhanyisa vanhu mumusha handiti. Saka handisi kuda kupedza nguva, ndaikukumbirai mhai, nyoka huru haizvirume handiti. Tiende pekuti moyo wekubereka, kuti pakubereka kwamakaita uyu ndokuberekwa kwakaitwa uyo nevava handiti. Murume wenyu i1 ndiye anokubatanidzai, ndiye anobatanidza muri. Saka toenda pekuti chi ngatiendei tigadzirise dambudziko iri rirapa handiti. Tagadzirisa dambudziko iri, vana varipo apo ezvino anozviitira zvinhu zvake ega, adzazane mhuri yake kwaanoshanda achizvichengetera mhuri yake handiti. But moyo wekuberekwa ndo wamutuma kuti anga ari pano achiteerera kuti mai vakaiswa kudare namai vadiki vaya, nyaya yachona ndei handiti. But mutemo wedu wechivanhu woti ko mukazvinzwa muitei handiti mapawana, nokuti havapinde munyaya dzani dzenyu semamai avo. Vakada kubata uko ingozi, vakada kubata kwamuri ingozi. Uyu akada kuti ataure mashoko kwamuri handiti, anotaura zvinhu zvisingazokufadza imi, anogona kutaura zvisingazofadza amai avo. Nhasi zvinogona kuzoveko mberi handiti, ove matambudziko. Saka toda kuti tigadzire nyaya yenyu panhau yekuti zvisare zvakachena kumhuri dzamakabereka. Tozviita rini? Tozviita rini mama? Pamunoti mambo apo ndiye ndakasununguka, mouya tovharirana muno totaurirana, vanokumbira ruregerero vachikumbira handiti. Toenda mberi neupenyu, nokuti tikati ima mupuwe penjeni yemurume wenyu aishandira imi azviko. Penjeni yababa veuyu yavakashandira yongozi yakangogara ikoko, nokuti vakadzi vaya vaya havana kunge vachiwirirana kuti penjeni yavo vaipiwe. Gone kudaro totsamwisa mufi pavana vake, totsamwisa mufi wacho pamusoro penyu. Baba wakashayika gore ripi? Muna September. Izvino mukadai makatopedza izvozvo zvingadai zvakatopera handiti. Saka toita sei mama? Ndeipi nzira yamuri kufunga kuti mungade kuti nyaya iyi igadzirisike sekunzwa kwamuri kuita avo vachitaura kuti vakanzi zvakati, imimiwo makadai muchiti masvika pakati kufunga kwenyu? Pane estate kashamari noti mupesera maenda kukoti, kuhigh court. Mero ndokwa zvinoitwa here zvemaestates
ikoko ndopanozotsvagwa kuti saka ari kutungamira nyaya iyi ichiunganidza kuti zvinofanirwa kuti zvidai ndeipi nderini newamuri kufunga kuti nyaya idzi mudzigadzire? Ini zvangu mambo handizivi kuti baba vanga nechimwe chinhu, ndinongoti vanga vasina chimwe chinhu nokuti handina zvavakandiratidza kuti vanditengerewo kana vadii, saka handina estate yandingazive kuti vaenda nayo nokuti havanga vasina chinhu. But kubasa vaienda kubasa kwaise penjeni ndeyandaizoti handitika isusu hatisi kutaura zvedu kuti vanei vanemba vane dzimba vakadei akadai. Tiri kungotaura chete kana tichiti estate tiri kutaura kugoyiwa kwenhaka yemufi. Handiti isingati kana mukanzwa kunzi yapiwa ini moenda futi kukoti kuti munhu wamakapa kuningiya haasiri iye zvinhu ndezvanhingi chaiye. Handiti toda kungogara tangogadzirisa zvisipo hazvipo. Handiti pati penjeni yacho onaka ipiwei, ipiwei. Handiti mapona idyai mari yemurume wenyu. Handitika ishe wangu inini ndingati pari zvonga ndakarwadziswa zvakanyanyisa, saka ndanga ndichikumbira ndombozorora ndozvinomiri wangu unorwadza, ndombozorora kana ndazokwanisa ndokunoti mwana wangu avaitira ini ndozorora zvaamai kubatsirei munouya pakiu avo moisa muchiguruguru chiripo motora $10 $20 yenyu monodya iri fane murume wenyu mukaramwirana zvinoora yoisa kupensions fund miscellaneous fund kana kuzopedzera yakutekisa musana musina chamuinacho zvinonenge maitei haise vana yenyu. Ndofunga pane pasiri kunyatsokubuda pachena. Mama kubva zvenhu zvakashaya diti vanga vachirwara in and out, kufamba zvakanyanya vanofamba neni zvichireva kuti kana ini ndisipo vanofamba nehanzvadzi yangu. Saka ivo pachezvavo kuti tivati mama vanonyatsokufamba havana kunyatsokusimba. Saka pavanga vachiti it's not like havasi kuda pension, pakashaya diti ndini ndakatovaperekedza tichizosvika pakunonyora. Mama vanofamba vanogona kuzvifambira kunge vaine munhu akavatakura kucrossa road chaiko ritori basa. Mama vane mazuva vachirwara titori mapepa ekuharare hospital. Saka kana vachiti zvoni muchivabvunza kuti mwana uya rini, vanenge vachitarisa kuti anenge ari free pakati pedu anokwanisa kuwanika rini. Vatete ndoda kukubatsirai muupenyu. Nyaya yatiri kutaura pano ndevanin'ina nehanzvadzi dzenyu dzakaberekwa namai avo vachiri kuenda kuchikoro. Vamunofanirwa kufarira kuti vanofanira kuenda kuchikoro. Takati vanyoresa papension nerudo ishe. Handitika takatoti first day chingopedza kunyora handitika tikatotumira death certificate takati itaiso tiite sei tikanzi zvese zvinofanira kuitwa pension zvakatonzi mwedzi iwoyo taifanira kutowana mari zvichingove kuti zvoni vaingofanira kuendesa chibirth chete zvese ndo zvatakaudzwa isu tichienda kupension. Saka tatozoshamisika ukamanzi zvoni dispute takauya zvino ndo pataura. Saka ivo pension ikuramba kubuda both of them hapana anowana pension yababa kana pasi because vese vari registered somewhere Saudi Arabia ava vakanzena mutora dziri avamai vakaenda vapiwa vakapiwa nokuti vakanetwa under polygon system. Saka ngavauye tigadzire mapepa avo zvatiri kutaura nezvitaura namama kuti vatore mari yemurume wavo vadye vese vari tu norudye murume wavo. ndini ndinofamba navo ndo zvandandichingoedza kutaura chete kuti ndini ndinofamba navo. Pabepa redu rine parinotobvunza kuti munhu uyu akanga aine vakadzi vangani. Patakafila hatina kunge taita sei, takangofila tichinyora mazita evana, ndini ndakatobetsera mama ndosaka ndandadaira. Saka handina kunge taziva chinhu. Saka ndandichingodaira pamama achiti mama vanouya rini kuti ndidaire kuti zveni mama vatadza kudaira nekuti vanga vakamirira kuti vabva vandiudza kuti vanorwara. Vataura havana kutadza kudaira. Asi chinhu chatiri kuda. Saka ndasatoswera ndinotoona kuti basa iri panze. Ndatoswera pamwe. Chinhu chatiri kuda ndechekugadzirisa nyaya iyi
kuti ifambe. Handiti ka shamwari yangu, chikumbiro changu, ukanzwa uchinzi nyoka huru haizvirumi, zvine zvazvinotaura. Nzou padzinenge dzichirwa dzinogona kutadzawo kuvadzana idzo, but uswa nemiti imwe ipapo inenge ichidii, ichiparara. Vana vari kuenda kuchikoro, vaisei mupfungwa dzenyu dzekuti zvichida imimi makawana mukana wekuenda kuchikoro, baba venyu vari vapenyu. Handiti vanin'ina venyu vasazotadza kuenda kuchikoro nokuti baba vavo vakashayika. Baba vavo hasi munhu wemustriti aitengesa magwavha, wokuti mari yake yemagwavha akatongoitengesa akatonotenga huku yatopera, hakuna futi kwaanozodii, kwaanozoiwana. Handiti baba venyu vaishanda muhurumende, mune zvishoma zvavanofanira kuwana zvinofanira kubatsira madzimai avo iwaya nevana vakasara. Ndisingaverenge iwe. Handiti mari yaunofanira kupa mai kana uchida kuvapa $100, handiti uchaona kuti ivo vakapuwa $50 yavo kupensions kwavo kwemurume wavo, iwo kana wauda kuvapa $100 unonzwa kuti chitora imwe dhingi unopa vazukuru vangu. Handiti kana kuvaona vasvika pamba ukavapa mari kuti mama pandinovapa mari pega pega, havatadze kuzoya kunoko, vanouya. Toda chemberedzi dzirarame dzichiwana mari yekusapiwa zhinji, vawane mari yavo yekuzvitonga. Muroora anogona kusazoda kuti mai vapiwe mari newe, zviriko. Handiti muchiri kuwirirana vagadzirisirei zvinhu zvinoita kuti vagone kumbozvichengeta voga vasati vasvika pavanokundikana paya pekuti havachisina chavanogona kuzviitira vega, mowana pekuzopindira. Handiti ndochikumbiro changu. Nyaya iyi ngatinzwei ripoti yayo musi wa14 August kuti kubva kwamaita pano nhasi musi wa13 kusvika musi wa14 August mune chii chamamboita pairi zvinoratidza kuti maakugadzirisa nyaya iyi. Makatungamirawo sevana vamachuwa vaane ruzivo rwekuziva kuti chatiri kugadzirisa apa hachisi chekuti tiri kuda kufadza mamai aya. Tine vana vari mukati menyu vatinoona kuti vaende kuchikoro. Mune right, handiti, yekutaura nezvamai ava kupensions, kuti pane munhu uyu, handitika, vakamirawo sei panhau yababa vedu namai vedu. Handiti muchiita kunge mai ava musina mbobvira makaona uyu munhu uyu namai vedu, handitika, pana Akimu vakamira sei. Handiti mukaona mangoudzwa kunzi aiwa ka vanhu ava vakarejistiwa nemurume wavo vese, asi chakaitwa nababa chinhu chiri wrong, ndechekusiya vasina kurejista mudzimai uyu kuna mai ava. Handiti ndochinhu chiri wrong chete kuchivanhu. Handiti kana ndafunga kuti ndakuroora ndinonorejista mudzimai wangu kumukadzi wangu. Saka ndada ndiperere pano munyaya iyi ka pane imwe iri nyaya ndada ndiperere pane ino iyi kusvika musi wa14 Tuo